Guys, look what's happening. Ndarabate yenyu. No ina ndisuda. Ina ndisuda. Ina ndisuda. Bazra, vanhu vachira mbaz guys. Vanhu vachira mbaz. I just got here right now going to Mutare. Look at these guys. Hey! Huh? Tenga riri kupa. Ko wakamira pakamira chipapo. But ungava bheka vanhu iso rufamba apa. Vakarumana nebhazi. Apa ngane problem ndiani? Webhazi chichaitika. Ko anga chishekerei road ingori straight yakadai. Andiri uri kwane kwaendero. Uri kwane kwa Mutare uri kwane ngariso. Sasa chaitika chiapa bhazi radi bhazi ndorana rotenga tenga ndire gas and refuel. Andoni gigere chitengeri. Bhazi ndo bhazi ndirabe saka bhazi iwe. He? Iswa. Ko muna vanachira bhazi ro. Akatowanda. Acha nakadza ndati manyoro kupapina bhazi nandika. Kuti ndinondora vanhu. Ananga jama gogogo. Saka vanhu vabuda bhazi awa ndi awa era. Acha mana. Haina wani sikubata amwe. Saka te pana mwe angali panza. Saka no iso up beyond repair kom. Atoro bhazi acha beyond repair. Beyond repair. Patokere sama vavesa chabenda kupana isingawaiti ndane uko. Because tenga isati raputika sana. Ari yabuda ruputika. Let's go just before Mutare. Pamatongo. Pamatongo guys. Pamatongo. Anzalonzi pamatongo. Pamatongo. Una munhu uyu. Muna tsaka uyu. Pamatongo. Ava ndine pamatongo pacha. Birebeka. Iratenga rakuwero man. Rakutouya. Ndora kuti pfuiro. Mukona moto weso unotoya kunoku. Samatsa nokawanda mbazu man. Beta. Ukona uya putika face ero. Mamona. Uyu akagara apa aputika face kauyu. Akati uyu akatakurwa. Face apasina chinhu munhu akatakura rufuna mbala pana face. Uyo asizosiwapo uyo. Vafa bhazi rachira vanhu vese iri. Vamuri kuona vanhu vese vari kuchema munhu zvarichema bhazi. Hamuna vanhu mbazi. Vanhu vaseveva ndo vashoma muri kuona apa vamwe vaenda kusaidhi vamwe vese vatsva. 50 something. But tenga isati raputika manje. Tenga riri kumashure bhazi rari watenga kai. Ranorwa head collision etenga ka. Saka vakati bhazi ava. Apana makumbo kauya namakumbo kauya mudaro wepa napo. Mukona munhu akagara po. Arikutadza kusimuka bhozi ana makumbo. Achiri mataya kai. Tenga manje rinouya unomira umu. Iri nderipiri tenga iri. Harina basa iri bari tichangotsvawo. Uko munhu wacho aripi driver wacho. Man waenda but asikuzo. Mukona moto usimuka wese uyu. Unouya unopisa chinhu ichi. Haenda kubaya mudaro. Baba. Haenda kubaya. Hapana. Ipetro iri. Ipetro patikona zviriitika manje. Uri kuona vanhu vese uri kuona uya abva face uyo. Pana uyo ukaona vanhu vese vakarara apawo. Havana makumbo vasikwanisa kusimuka. Vamwe vese vasvira mbhazi. Tenga pachanhoro ukaona moto wese uri kusimuka kuenda apo. Icho chitenga chichasashira apa ichi. Tenga ndora aiwa mudhara. Imuri kuti bhazi rapera ka. Tenga rakuchiputika manje rinouya kunoku. Because kana moto uchisvika apa tenga rogona kusimuka rikarova mazuda ese. Wona pari rusvika uri kuona tenga iriri. Iri tenga rapera kai. Panonzi pamatongo guys just before toge chema Mutare. Wapedza? Aiwa, hazina basa izvo. Anorivhesa sei?
driver harivhesi driver asi varipedza chinhu because anomana asisipo because murunzi vanhu vabuda ndeavo chete kavo uyo abva fesi uyo ukona uyo hana makumbo uyu uri kuona mujara uyu munhu uyu uyu ari apa pari batwa nevanhu asi kufamba uyu hana makumbo ushu hai ndaubaya uona tenga zvachaiteri uyo atosekifeza tenga rake kudheni aiwa ndiri kubva kwarare aiwa ndakupinda nemwe roti toenda nekuseru aiwa pachikona ukona waya asina makumbo uyu vanhu vachafambikawo mana murunzi anzi vanhu vabuda mubhazi vangu nangori 8 chete vamwe vese vatsva zoti vakwanisa kana kutaura because ukona riri petroka petro yaisiyana nekutsva nemonya kuti motari wamuutika petro hapasina dhiraivha futi hapazi dhiraivha anga achida ibhazi pesi kongoteva bhazi zvakanaka ukona zvoitika pasi pesi ape yatenga rada kusimuka ukona izvi sindara ingodzokai uyu werori rari kuviwo uyu ngaadzeka uyu upi basi tenga ratokuwara iri richatodhumira iri nguva ratenga iri rakamira peri pakangoputika tenga aiwa mudhara chiri kuputika ibhazi rotenga rayanzi kuputika pasi pesi rakutosimuka tenga remuva tenga riputike rine petro riri kuseri kwebhazi reta hedhoni aiwa riri kuseri patenga riri kunzi riri kuseri kwebhazi rakutoswa maimhanzi kaposi mataya aisapera pana wandaona asina fesa angatakurwa hapana chinhu panapa munhu ari ngofema chebhari fesa hapana akabatwa sazosiwapo aiwa asiiwa uko munhu asina aiwa mataya ebhazi netenga riputika tenga ndo rinopedzisira ritangi iwe dusu iwe mudhare ende apa kana iwe abve kani hana basa uyo nai mudhare ngobva uya pakapa kana muda kuti vanhu vese vaperere rinonzi beta bhazi racho vatsaudhara vanhu vatsaudhara paranga rakuputisa mati vanhu vanga vatotsaudhara dati pane ari apo mudhara asina fesi ane ichi chete ichi apa tenga isati ratsvaka rinoyaisa mwe panapa hayo rinani indaona asina fesi kutaurezvo pana atakurwa pasina ichi chese ichi azosikandirwa apapo ukona mina neredhiyo tasa mina neredhiyo akagara musango pane uyo mupana ane black yo ndiye akapusa manje tenga rikaputika ipapo rinongoya chikavha uyo ane black akamira papana tuva neredhiyo ukona akamira apa pane munhu anga ari mvura anga achidhonzwa so asina fesi aiwa tenga rinotosvika kunoku tenga rine 80,000 liters ndara iyo kabasa gasi iyo kabasa iyo ungori mbazi muke chichaitika uyana chamboona ba uyu ndatoziona gonetira zvakapesana ndaro wena nekupi vanofana bajeni benyere kuno vese vatso mangobuda 8 chete bhazi netenga refuel but tenga asati ratoputika bhazi rikaputika vasasuwa uno vanhu vapera ufomu rinosvika tenga re60,000 liters mudhara isi ngoro aiwa rinosvika apa rinosvika mudhara bhazi rivatenga tenga asati ratoputika bhazi rivaputika tenga rikuputika maimanje
dodi takamuna chibvaga bana hari vesa mazuza raba zobutiko kanonzi pamatongo guy just before togate kupinda mamutare. So now everyone is turning back, going backside to Kwarai. So that but matter one, I only saw 8 people that couldn't even move from the area. Sakavachakurwa, the rest were Chirambas. Bangwe saw the Dona Munanga and that's not wrong. Akachakurwa, Ishati, don't know to Warua who was some sort of I took no such day. Those are not on cheated. Abatum was Siwamvura. They were pulling these guys out to some Vura days of Gurizan. Mawan. It's sad, guys. More than 60 people died. Straight. More congestion again. I have a few I started Putika. Tengari people started Putika, and it's like Tengari no. Tengari ni irindere pay to not even diesel. And the Yesa walk Zogera, guys. Inside this, I'm going on Yesa. That's all bad. I can't show you any more in that over, but it's so scary. Just to open up one. But that's actually beta apparently. So everyone who's trying to pass through